Ini ndinoitwa Charity Chasa. Kuda kwashe, inini ndakutangira kudya, saka iwewe chipinda hako mumba upakwezwa. Iwe haudi rice, takangofanira tiri vaviri, saka iwe poto yedu iripo yechi yemaspaghetti, chienda unozvipakurira wodya. Muriwo urimo mune imwe poto, wodya zvako. Vauya vapakura maspaghetti ake, anoda maspaghetti. Apakura maspaghetti ake, haana kukwanisa kudya. Kuda akangoti, "Ndadya masipunu mairi, gogo." Ndakati, "Ko waita sei?" Zvikanzi, "Gogo, apa pangu apa." Ndakati, "Paita sei?" Kurwadziwa pamwoyo. Saka ndikurwadziwa apa. Ndakati, "Ah, urwadziwa apa?" Ah, ndotarisa mwana anga atopfugama makumbo mangu. Ndobva ndamutarisa, ndikaona ari kudikitira. Ah, ndikati, "Kwezvo unenge uri asi wazvidira mvura kumeso?" Zvikanzi, "Kwete, handina, gogo. Gogo, ndakuvara kani. Gogo, gogo, ndakuvara kani, gogo." Ndobva ndanhikirwa, "Ndibvisei hembe." Ndobva ndamubvisa hembe, sheti yanga akapfeka kumusoro. Ndotarisa apa paka apa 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 panapa paa pakateta kakudunduvira pachidai o. Ndibva ndamhanya muno mumba, ndibva ndatora sauti nemvura yangu inopisa yemagodo. Ndibva Kureva kuti mudumbu maitamba. Apa panapa. Ndibva ndatora sauti yangu, ndibva ndakurungira nemvura inodziya inopisa yanga irimo. Ndichibva ndamuti, "O, inwa, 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 Kuda." "Gogo, ndakuvara kani. Gogo, ndakuvara." Ndikati, "Inwa kani, Kuda." Ndibva ndamubatsira kuti anwe. Anwa kudaro, haana kumboita kana kuti 5 minutes, akabva atanga kurutsa. "Ah, Kuda, chiiko muzukuru?" Zvikanzi, "Ndiri kurwadziwa apa, gogo." Ndotarisa marutsa arutsa, angodya maspaghetti, maspaghetti nekapepa kemajigisi nemajigisi. Ndakaona karedi. Ndikati, "Icho icho chii?" Zvikanzi, "Ah, kamajigisi kana chifamba zvangu ndichidya." Ah, nditoona mwana atoita wesi kudikitira kwaari kuita. Ndobva ndatushedza mumwe muzukuru wangu anogara kuRuwa, anga ari panapa. Ndakati, "Yatibatsirane mukoma, yatisumudze mukoma uyu, tiise mumba." "Haa gogo, gogo, ndakuvara." Ndokuchichema kwaita, "Gogo, ndakuvara." "Wambodyei? Pane kwawambodya here? Pane chimwe chinhu chacho?" Zvanzi, "Gogo, munozviziva kuti ini handidyi mudzimba dzevanhu. Handina chandadya, gogo, kunze kwemaspaghetti andaida kuti ndidye iwaya. Ndatenge ndishaya, asi ndakundikana." Ehe, zvandakaita, haana kusvika kuchipatara. Baba haana kuzobudira kuenda kuchipatara. Ndakati ndakafona foni, ndakati, "Baba vafundisi vangu, mwana arwara, ndakumuendesa kukliniki." Zvikanzi, "Chiuyai naye kuhwani, magogo. Hayai motikari muye naye kuhwani." Ah, motikari kutsvaga, motikari kushaya, kutsvaga motikari kushaya. Time yandakatidzoka, amai vacho vari kuenda kunotsvaga motikari, baba vacho vari kuenda kunotsvaga motikari. Ini ndibva ndambodzoka kumwana, ndopandakaona Kuda adai. Ndibva ndatora mwana, ndibva ndanyatsomurarisa. Ndakati, "Chirara zvakanaka, Kuda." Ashaya. Ari pano pamba? Ari pano pamba ipopo apa, ndopaakashayikira ipapapa. Ini ndibva ndatora mwana, ndakatoona kuti mwana hasisina, hazvina kumira zvakanaka. Ndibva ndafukidza mwana.